na mwana dem zvandarotsa boy zviri serious ndarotsa gafa achidedzera mabhasi snipestorm achicha wemuglafi na mwana dem urota ndichiita sedzasina hupu fesi yanhingi yakata hurupurupu urota pachingodzi pabiwa mbapa ndichiti ndakakura ndoda kuita ruvaimi urota moto uchinzi wacha zeshuwa mvura ichingodzi kuyatota panzoka akashata kunge mhosva ndarota boys handina kureswa nawanani kakandibuka ndadakalaina kanduka bukoma tulima na wana dem ndakakalaina kakandibuka ndikazama futi kakansuka kakati iwe nini topika ulogarebi abla asiga akati mutiti ndimo madino kara ndidibe chitsondo dave kumandara wati mutiti ndimo mandino kara ndidibe chitsondo dave kumandara ndikakamoresa ndiesi tikati ndozi nyerexi iyakati pi zvikanzi ndemukomana wangu anonzi pi ndogona kuku tukazvinoperana ndekemakanzo akadi vanorova marandom vakachipa semabumbum blastem yenyu ndeyebumbum nawana dem yasvika nguva yevalentime kwete kuti vale nguva nechimo timbofare musi uyu poten timazaona kune covid ndouya nezumbani zvimaruva toita tava uptown chikuudza you must eat nothing you are in my heart chindipa something mombe yeumai mombe yababa neyatsanowai makandinzwa nani pane inonguwa ndichipurora ziya darova guva tem asingasimbisesa ska ganda redu ngati tinogeza nemvura yeoshe tistine count ndiri chena wemachena iwe chena wemachena pese pandangosvika kungorova pina inzwa ndiri chena wemachena iwe chena wemachena pese pandangosvika kungorova pena inzwa chena machena ndo wangu mutubo ndousimbisa nekuti chipo ndiri mayera soko imi munoyera chii zviboko ndiri soko makwira miti noti machira anivhesari musuwa tundira ndikaona soko ndinochouchira dzimwe funga so muchifunga zvirozvo mombe ina so ukuchida kuda nawana dem kune vese vanosimbisa chibhure ndati life haidzoke kumashure kana pane chirwere mumiri mako hatibore ndati uraiwe mufe handindimi makazvida zvinenge zvamusystem satazvida saka uraiwe mufe ndati uraiwe mufe Yarix.